Shami ndiye kushwapura imi. Ko ndaita sei naye Prophet? Makadi baba na mai. Makadi Prophet. Alright, baba makadi. Makadi yenyu Prophet. Mamusire mwana baba. Ichokwadi Prophet mwana taifana kuya naye. Asi last panguva yotatistakuda tikiti tiuya kuno kupinda murodhi. Abva atongotanga kupera simba zvokutadza kufamba. Tabva tatotadza kuya naye. Zvaizonyanya kuita kuti mwana uyu dai auya ndakubatsira imese. Mama ari kuita sei mwana wenyu uyu? Prophet mwana uyu akaenda kuchikoro. Akudzoka ndopakati anzi ndakatorwa nemota. Apikwa nemota ndopakaenda. Aenda ndopakadzoka kuma9. 9 dzenguva? 9 dzeusiku. Ndandatogumirwa kuti mwana ari kupi. Akauya akatota. Achiti anzi mama anzi tataenda kumvura. Ndopakati ndajoiniswa Satanism. Saka ndakabva ndatogumirwa Prophet saka maona ndasvika pano. Kana paine vari panapa vari kunetswa nemweya yemasatanist semudza maoko wakagara pasi. Ndinoramba mweya inotarisa vana kuenda kuchikoro. Vanodonha vari muchikoro. Vanotadza kudzidza zvakanaka. Mimwe mweya inovatageta nguva yemaexamination. Ndinoiramba nezita raJesu. But ndiri kuoneswa kaina nemumwe musi wamakangoereka nemamushaya mumba make. Ichokwadi Prophet wakanga uri musi weFriday. Ndobva ndapinda muspare mawo. Ndobva ndabvunza vamwe vana kuti sisi wenyu waenda kupi? Wakati hatisi kuziva. Ndobva ndati regai ndisiye ndatsvaira paruwanzi ndione kuenda kumapurisa kwakuseni. Ndopa ndakati ndichitsvaira paruwanzi. Ndopa ndakaona akarara kugomba remarara. Akacheneruka. Ndopa ndakanzwa chimutauro chacho chaaitaura achingorotomoka. Handinombonzwisisa zvaaitaura zvacho kana nanhasi zviri kutongondinetsa Prophet. Mukuti zvakaitika muno muZimbabwe here? Zvakaitika muno Prophet. Chokwadi Prophet. Ndiani anogona kunotemerawo shamu? Uyai neshamu. Rikita madhimoni, rikiti. Nyaya dzemasatanist idzi dzovhiringidza naye. Waina ndafunga kuti lolo ndiye achaina unotema. Muri kuona chii mudara? Prophet. Shami ndiye kushwapura imi. Ko ndaita sei naye Prophet? Because hamungatambuke zvakadhakwa kudare imi. Prophet kuti mina unzwa kuda kuroverei. Right, mwana wenyu arikutaura zvezvemufiri. Muno muZimbabwe kupikwa nemota. Woenda unojoiniswa Satanism. Wodzoka wakatota kuma9 dzemanheru. Muno muZimbabwe. Ane musikanzwa mwana wenyu. Ndezvevakomana zvaaita hapana kana chinu. zviri kutondishamisawo Prophet nekudzikama kwakaita mwana asingafungudze zvimwe angasvika pakuita point yakadaro. Aiwaka anodaro nokuti zvinonzi mbudzi kudya mufenje ufa. Handiri kunzwa wada kutomoka boys. Oh yes. Ono
munoona zvinhu izvi akazvitora. Oh yes. Wangochiziva kuti mudzimai wako uyu anonwawo here? Kwete, handizvizivi kuti kunoshambisa weni profeti kana kutonzwa zvakafanana neizvozvo izvi. Ndatoshambisika nazvo. Now nyaya iri panapa ndeyekuti mirai panzvimbo 1 baba, musaite hasha zvenyu, ndedzegurwe. Nyaya iri panapa ndeyekuti mama ndimakaticha mwana kunyepa imi. Bosi ndiri kuoneswa kana maenda kupati mukadzoka munochengetesa wawa musipe make. Saka mwana uyu zvekunyepa akazvidzidza pamuri. Ende ndiri kuoneswa in the realm of the spirit. Pane nguva imimi baba yamaifonerwa muri kubasa. Monzi mama vari kurwara, voice rava harisi kunzwika, vane flu havasi kugona kutaura. Tumirai mari paEcocash, mainyeperwa. Zvakaoma prophet. Zvakaoma. Zvaitika ichokwadi ichocho prophet. Now what I'm seeing now, mwana uyu akadzidza zvinhu zvekunyepa. Anoziva kuti mimi nakati ari kurwara munozvitenda. Rekai ndikupruvirei. Musi waakadzoka akatota achiti akanga aenda kuriko, mamusinganzwa achinhuwa doro here? Ndakarinzwa prophet. Saka akati nderei? Akati hanzi ndo zvavanodirwa fodya nebute nedoro iroro vanenge vachidirwa vachigezwa nedoro nefodya. Akadzidza kunyepa pana mama. Patungoti uyu anonyepa advanced. Oh yes. Now, chaita kuti mwana wenyu adonhe makuya kuno kutya kuti anonobatwa. Zvakaoma apa ndo pasina. Nai mama. Prophet. Kake chingani mwana wenyu achiedza kunyora form 4? Kake chipiri prophet, ndinotombozama kutsvaga mari asi hapana kana chinobuda. Ndikati mumaraini mamunogara nemukomana waasina kusangana naye, nenda kunyepera. Ndo pamaiona paipai vana mai kudhara. Vana mai vaiti kana taakurara kana vana vasikana dhora voriri kunze, vairara vatsvaira yadhi. Basa rekutsvaira yadhi raive rekutarisa kuseni kuti hapana here tsoka dzevakomana dzamboenda kunhanga uku. Mwana musikana can do anything. Kudhara ndo zvavaita. Zvino mazuva nemapevhas ako neWhatsApp. Kuri kudhara waigona kunzwa wakamuridzo wakanyumwa. Zvino iko zvinezvi hapana muridzo. Nekuti manhera makanga muchimutsvaga ima achinzi hamo musipe, pamakamuona akarara kugomba, akatenga achikunzwai muchimutsvagai netukomana. Munhu onzi satanism, hakuna satanism yakadaro. Oh yes. Saka makatomira ipapa, muri kufanira kunogara pasi nemwana baba. Notenda prophet. Nokuti imi vana venyu munovada ndiri kuzviona. Ichokwadi baba. Chero nemi mama vana venyu munovada imi. Ndinovada prophet. Chiregedzai sokunovabatisa tuhwa muchitivigai kusipe. Ndokwavanodzidza ikoko, hamugone kuzovarambidza kana vakuzviita. Ndibatsirewo prophet.
chiendai zvenyu munogara pasi mama, asi makagara pasi endai muchizvitukawo kuti ndii ndakadzisa mwana kunyepo. Endai munogara.